Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ndakaitawo 3 days ndichiita lula neng'anga mukomo ndichida kupiwa mushonga wekuti murume ange achidzoka kubva kuJoni uko kwaainge arovera. Mukomana makadii zvenyu? Please post for me sahaidi. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinogara muno muguta reHarare kuGlenview 3. Mukoma chekutanga ndinoda kureurura secret yangu pano yechihure chandakaita neng'anga kuti murume wangu adzoke kubva kuJoni mushure me14 years asina kudzoka. Murume wangu ainge aenda mukoma, handizivi kuti ainge apiwa chii nanamarwei zvekuti munhu anokanganwa mhuri yake. Nyaya yangu mukoma zvezere yakamira yakadai: ndakaroorwa nemurume wangu upenyu hwakaoma kuti ndibvisirwe pfuma. Ainge atotengesa mombe dzababa vake kumusha, asi semunhu aida mumwe wake handina kumbotarisa upenyu hwavo kuti wakamira sei, nekuti ndakaroorwa ndichienda kubasa. Saka patakatanga kugara tose ndainge ndichienda kubasa, asi ndainge ndava nenhumbu yekutanga basa rakabva rapera ndainge ndagara pamba. Murume wangu haana kuzombofunga kutsvaka basa, saka upenyu hwedu hwakazowedzera kusunga muZimbabwe. Ndipo pandakataura nehanzvadzi yangu yainge iine construction company kuSouth Africa kuti itsvakire murume wangu basa. Ndakaudza hanzvadzi yangu situation yandainge ndakatarisana nayo. Akabva atora murume wangu kuti ange achishandira kambani yake construction. Murume wangu akatumirwa mari yekutora passport nehanzvadzi yangu akaenda kuJoni. Ndainge ndava nenhumbu yemwana wangu wechi3 anova ndiye last born yangu. Murume wangu achisvika kumba kwehanzvadzi yangu akangoshanda 3 months chete ndokubva atotiza kumba kwehanzvadzi yangu. Ndakazonzwa ava kuti ndava kugara kuJoburg kumba kweshamwari yangu, achiti ainge awana rimwe basa rine mari kudarika kuconstruction kwaainge achishanda. Akaita mwedzi muviri achitumidzira mari, akazongoti zii murume wangu ainge asisabatiki. Ndainge ndotambura ndoga nevana, munhu achidya nyika rutivi. kuJoni hama dzake dzainge dzageza maoko dzichindiudza mashoko ekuti hauna kufirwa nemurume. Mashoko aya aindirwadza, especially panguva iya yandinenge ndakaremerwa ndoga nevana. Saka gore rakazoti rapera ndakazonyatsokudzamisa pfungwa dzangu ndikaona kuti ndini ndingapinda bhizi ndoga kushandira vana, mumwe munhu achidya nyika rutivi kuJoni. Ndakabva ndazofunga zvekuenda kun'anga. Saka ndakaenda kune vamwe sekuru vekunyabhira kuti ndizive nezvasekuru ava. Ndainge ndaudzwa nemumwe musikana wandaishanda naye musaluni. Ndainge ndaisa nyaya yangu kushamwari ndichida kunzwawo pfungwa dzevamwe, asi shamwari dzangu dzakandimisleada. Ndipo pakabuda nyaya yasekuru ava vachiti vakamubatsira zvakawandisa, ndivo vanomubatsira pane zvakawanda. Saka akabva andipa nhamba dzasekuru ivavo, ndikataura navo pafoni. Vakanditi handibatsiri pafoni, vakandipa madirections ndikaenda kumba kwavo. Zveshuwa sekuru vakabata dare rangu ndisina kana chandainge ndavaudza, asi vakabva vanditi kuti ndinge ndichikubatsira zvinoda kuti unge uchizvipira muviri wako, kureva kuti ndaifanira kuvata nasekuru ava. Saka ndakabvuma nekuti ndaingoda kufikisa murume wangu kuti adzoke kuno kuZimbabwe. Ndobva ndamuramba. Sekuru vakanditi tinofanira kuenda kugomo kubako kwandinoitira mutambo yangu, asi handiendi nemunhu wandinenge ndisina kuwirirana naye. Saka takawirirana tikabva tachizoenda, takaenda kugomo tikanoita zvatakaita tiri mubako. Saka paday 3 sekuru ava vakaenda neni kuJoni usiku tiri muchisero chavo tikanotora soul yemurume wangu tikadzoka nayo
kunoku kuZimbabwe. Iye akazosara hake ari kuJoni, asi soul yake tainge tauya nayo kuno. Takazotanga kugara dzinenge 2 weeks nemurume wangu, akabva adzoka mushure mekunge adhipotewa. Akadzoka asina kana pekutangira, asi pane zvinhu zvandakaita mukoma zvandakanzi nasekuru ndiite. Vakanditi nditenge hari hombe kana ndichinge ndatenga hari hombe, saka muhari imomo ndimo makazoiswa soul yemurume wangu. Ndakanzi ndinosunga nemucheka mutsvuku pamusoro, asi hari iyi yainge iine mhiko dzekuti handifanire kunge ndichivhura hari iyi kunyange zvikadii. Saka iye zvino murume wangu akadzoka, akatowana basa raari kuenda. Tava pamufaro nemhuri yedu, asi chandazodzidza ndechekuti deal nen'anga harina mapepa. Hari yangu yava nechinhu chirimo mukati, asi pandakaisa hari iyi yainge isina kana chinhu. Saka ndakazodzokera kuna sekuru, vakandipa mushonga, ndikasvika ndikavaudza matambudziko andainge ndava kusangana nawo. Sekuru ava vakati ndisavhura hari iyoyo nekuti kana ndikavhura ndinogona kufa kana kupenga. Ivo ndivo vanofanira kunge vachiuya kuzobvisa vega, asi havasi kubvisa vasina mubhadharo. Zvino mubhadharo wavari kuda handina, ivo vari kuda mombe 5. Zvino inini mombe handina kwekudziwana. Kunyange ndikadziwana, murume wangu ndomuudza sei kuti pamba pachauya n'anga kuzotora zvinhu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Anzi ndo zvakaiitikawo izvi, ndo zvavakaitwa nen'anga. Vakapiwa hari yainge isina kana chinhu, but iko zvinozvi hari iyoyo yava nesomething mukati, sezvakataurwa neimwe n'anga iyo yakati hakuna mushonga we go back to sender, kana kuti unokuitira zvaunenge uchida kuti zvinge zvichiitika, kana wekuti unge uchidiwa kana kudzosa mudiwa wako back usingashandisiwi mweya wemufi mukati. Hanzi anything chine chekuita nekugadzira kana kudzosa munhu muupenyu hwako panoshandiswa mhepo yemunhu anenge akafa kuitira kuti mudiwa wako ange achidzoka back. Zvichireva izvo kuti it means kuti vanzvadzi vedu ava vatova nechikwambo chavo chavainacho. Strange things they do happen in this world. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngati tizovabatsirai mucomment section. Vakanditumidzira kuFacebook, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ineniwo ndine shavi rehuroi riri pandiri. Kunyika kwandigere ndiri kugara kuAustralia, ndapedza vanhu kuno kumukoma. Handizivi kuti munokwanisa kundiwanirawo here munhu anokwanisa kundibetsera neminamato. Ndava kuda kuti ndinge ndichitanga kuenda kuchechi. Zita rangu muchanditi Chipo. Ndakauya kuno kumhiri kwemakungwa apo pandainge ndichiri ne27 years. Iko zvinozvi ndava ne39. Pamakore awo andagara kunoku ndakadya murume wangu, ndikadya nevana vaviri, ndikaroorwa zvekare. Iko zvinozvi ndinongoita zvemaboyfriends, ende ndinoti murume wandinenge ndadanana naye ndinomugadzira zvekuti anosvika pakuramba mudzimai wake nechaanenge achirambira mudzimai wake panenge pasitomborina, because tinenge tisina kutowirirana kuti zvatichaita tichaita zvinenge zviine kuzoita zvekuroorana mukati, asi unenge uri mujolo, but anotosarudza kutodivorsa mukadzi wake. Ndine zvinhu zvandinoshandisa, nyoka nekamba, izvo zvandakabva nazvo kuZimbabwe. So far kunoku kwandiri kuAustralia ndine vakadzi 4 avo vandatemerera nyora vekuchechi kwandinonamata, asi ingori chechi inokoshesa mari, haichina umwari mukati. Ndokusaka ndichikwanisa kuzotemerera vamwe vandinenge ndichida kutemerera nyora ikuchechi ikoko. Kana mukapostawo nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu from Facebook ngatitaurei navo mucomment section kana kuri kunzi mune vamunozivawo variko kuAustralia vanokwanisa kubatsira vahanzvadzi vedu anzi neminamato vari kungoda minamato kana kuri kunzi munenge muine maprofita sezvavakataura avo vamunoziva vanowanikwako kuAustralia. You can get in touch with me, then I will give you phone numbers. Regedzai tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakauraya murume wangu nekuti ndainge ndichida kuwana kudya pfuma yemwana wangu nehama dzangu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndinogara muUK mukoma. Handichazive kuti ndotarisana sei nemwana wangu nekuti akandibata uroyi hwangu hwandakaita wava kuita kuti atadze kugara mumba make. So zvakaitika mukoma, nyaya yangu yakatangira apa. Inini nemurume wangu tainge takarambana muna 2000 tiine mwana wane musikana. Saka pandakarambana nemurume wangu, hanzvadzi yangu yakabva yatora mwana ikatanga kugara nemwana. Saka pandakarambana nemurume ndakabva ndazviudza kuti handichade kuroorwa muupenyu hwangu. Ndakabva ndachizototanga kutoenda kuchikoro, asi kunyange tainge tarambana, murume wangu ainge achiita make sure kuti mwana wake afara. Aitumira mari kupera kwemwedzi woga woga yekuchengeta mwana. Zvakandipawo advantage yekuti ndikwanise kuenda kupedza chikoro. Ndapedza chikoro ndakazoita mukana wekuuya kuno kuUK kuzoshanda. Saka mwana wangu akazokwanisa kuenda kumabetter schools nekuti ndainge ndava kubatsirana nababa vake. Akadzidza akawana basa kuCanada, ndiko kwaanoshanda nhasi. Saka mwana wangu ainge ava kuita connection nehama dzake. Anatete vangu, hanzvadzi dzemurume, vakaita kuti imba yangu inge ichizoparara. Chakanyanya kundirwadza mukoma ndechekuti ainge aronga kuenda kumusha kwavo nemukomana wake asina kundiudza kuti ndizvo zvaainge aronga kuita. Ange achinoratidza anatete vake murume uyo ainge ava kuda kumuroora. Saka ndakabva ndazvivharisa, ndatoona kuti mwana wangu aigona kuzopiwa information yechokwadi yekuti ndini ndairamba kuti ange achionana nehama dzake. Saka ndakabva ndaronga zano rekuda kuuraya baba vemwana wangu ndichiitira kuti ndikwanise kunge ndichizorodza mwana wangu tiri tu nehanzvadzi yangu. Saka ndakatodzoka kumusha kuZimbabwe. Takagara pasi kuti tinge tichitsvaka n'anga inotibatsira kuuraya baba vemwana wangu. Saka n'anga iyi takazoiwanira kuZambia kunonzi kuNdola. Tisati tasimuka takataura nayo pafoni. Yakati yainge ichingoda mari shoma shoma, asi mari iyi yaifanira kuva iri kuma US dollars. Yakati $300 US nechipfeko chemunhu watiri kuda kushanda naye, chero shirt trousers iro raakambopfeka chete. Saka hembe dzake ndainge ndiinadzo hobho dzakasiyana siyana. Kubva pamazuva avo atakarambana, haana chaakatakura, akangosiya zvose nekuda kwekuti akaenda nechiramwa achiti haudi hama dzangu. Saka ndava kuenda kunogara nemukadzi uyo anoda hama dzangu. Saka ndakatakura hembe yake tikakwira bhazi kuenda kuZambia kuNdola. Zvechokwadi sekuru vakasota vakati tigarai pano 3 days, imimi pamuchakwira bhazi mava kudzokera munofanira kunzwa good result rezvinhu zvamafambira. Ndinenge ndatuma vakomana vangu kunoita basa. Paday 3 kwainge kwava kuma 3 PM sekuru vakabva vatigadzirirai muende. Takagadzirira tikasimuka kudzoka kuZim. Musi watasimuka tainge tafamba chinhambwe. Tava kuda kutosvika muLusaka. Takatambira shoko rekuti murume wangu ainge afa neaccident nemotikari yekubasa. Moyo wangu wakafara nekuti ndainge ndichiona kuti ndainge ndatohwina tsoro yangu. Saka takaviga murume wangu zvakanaka. Ndakabva ndaziva kuti painge pasisina ane voice
rekuti ange achititadzisa kudya mari yemwana wangu nekuti ana tete tainge tisingatotauri tose. Fast forward, zuva rekuti mwana wangu achiroorwa rakati rasvika, inini nehanzvadzi yangu ndisu takanyora listi reroora remwana kubva kumari dzana baba kusvika dzana amai. Mari yacho mukomanashi yakasvika iyo $24,000 tisingaverengi mombe. Takati tiri kuda 10 mombe dzinotsika plus 5 dzinoda mari ipapo. Zuva remarooro rasvika, takaramba kuti mwana aende kunoroorerwa kumusha kwavo. Tisu takavadaidza kumusha kwedu, tainge tichingovada chete kuti vaone mwana wavo achiroorwa. Saka vakuwasha vakabvisa zvose zvaidiwa. Mwana wangu akaroorwa zvakadadisa, kana chikwereti. Vazhinji vakati hapana chikwereti chakasara. Tapedza kuroodza mwana, hama dzemurume takangovapa mari yekunyara kuti vawane dzemabhazi. Takangobvisa $1,000, imwe yose tisu takatora kusanganisira mombe. Hanzvadzi yangu yakati hama yenyu yainge isina kuroora, saka hapana aikwanisa kuzvidayira nekuti muridzi wenyaya ainge afa. Takatora mari yose mombe tikanoisa kuplot rehanzvadzi yangu. Mazuva atakaita zvinhu izvi taiti tagona tisingazivi kuti tainge tatozvisikira moto muziso. Dambudziko rakazotanga kubata kumwana, mimba yakatanga kuramba kubata, plus mukwasha anoisa complain yekuti ane murume uyo waanoona anomutadzisa kurara nemukadzi wake. Saka mukwasha nemukadzi wake vakafamba kubva gore rapera. Ndikatanga kunetsana nemwana achinditi, sei mama, kwese kwandiri kufamba ndiri kubata imimi kuti ndimi mune secret yekuti ndisaitawo mwana. Zvino ndava kushayiwa kuti ndoudza sei mwana wangu nekuda kwekuuraya kwandakaita baba vake, nekuti kana ndikamuudza ndinotya kuti nemwana tinokwanisa kuzotadza kutowirirana kweupenyu hwose, nekuti dambudziko rava kukonzera kuti mwana wangu asabata mimba nderekuti takajika pfuma yekuroorwa kwake zvisiririzvo. Saka midzimu yekwake yakavhara mbereko. Saka ndauyawo kuruzhinji rweZimbabwe mukoma nenyaya yangu. Hongu ndiri mudambudziko, asi ndinoda kusheya nemadzimai mamwe anoteverera chirongwa chenyu kuti baba vemwana wako, kunyangwe vakava benzi, kunyangwe vakava rombe, mwana ngaazive kuti ndibaba, nekuti mamwe matambudziko ari kusanganikwa nawo nevana tisu sana amai tiri kumakonzeresa. Saka ndauyawo pano padare, ndinoziva vamwe vachandishora, asi handina hangu basa nazvo chero ndabatsirikana, nekuti handitozivi kuti mwana wangu ndinomuti chii. Ava kuripa mhosva yaasina kupara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Hanzi mbereko yemwana yakatovharwa because akarodzwa zvisirizvo. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 21 years kuberekwa. Ndine umwe mukadzi uyo wandiri kufambidzana naye ndewechikuru mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu iye last born yake mukuru kwandiri uye zvekare ane mari yakawanda, akashayikirwawo nemurume wake. Saka nguva zhinji ndinenge ndiri kumba kwake, but pane matambudziko awo andava kusangana nawo. Dzimwe nguva ndinoti ndikapedza kurara naye ndinobuda maronda pasikarudzi yangu. Ndakatoita zvekutoenda kulab vakanondiita matest ose, but everything came back negative. Tikatonetsana akanditi, sei waenda kuchipatara usina kundiudza? Munhu anofarira kuenda kun'anga. Izvezvi dzimwe nguva ndinoti kana ndiri kumba kwake anokwanisa kungoti awa maherbs erudo otobika chikafu, but anoisira inini chete. Dzimwe nguva ndinomurota mukadzi uyu, ndinenge ndakamira ndiri pakati
peseko revakadzi vanenge vari vechikuru vose vanenge vakapfeka magauni ered apa vanenge vachiti uri murume wedu. Vanotanga kurara neni pandinomuka sikarudzi yangu iyo inenge yakatomira kurakidza kuti pane zvinenge zvichiitika. Iyewo pandinomuka kana ndiine hope dzakadaro dzandinenge ndichirota anenge asimo mubedroom. Mukadzi uyu ndiye ari kutondiraramisawo upenyu huri nani. Motikari yandava kushandisa because ndinoitawo zveuber but ndichishandisa motikari yangu, ndiri kushandisa motikari yandakatengerwa naye mukadzi uyu.